zvamanje inindozvitaura ndichishiedzera saOsofia. Hey, kana usina kuzvinzwa ndoita kukusvikira payadzi pako segengare wachitawa. Zvenyu zvekunditarisira pasi sedegree rezou, hamundioni mimi. Kutondidadira sekuti ndimi mune switch yekubatidza mweya wandofema. Pano panonzi pano ndospecializa nekutaura chokwadi. Fair. Brain dzangu dzakakwana hadzisi hafu kunge protractor. Munoma vamwe vaiti vakanzwa zita rangu vofenyamisa zviso sevari kuseva nemalemon akaiswa mhiripiri. Nhasi vondirwirana semahwinda aona munhu akatakura luggage. Nekunokora tsoka vakaguma votora dziri bhutsu zvikashaya basa, nanga dzavo dzichingovati toona dziva tototyawo kuwira. Pano panopisa sepasanganiswa October Event Bridge neOctober yepahwange. Kwandiri the journey is hard but ndakabata map. Mwari akandipa simba rekugona kudzingirira muroyi kwete rekutiza muroyi. Vese ndakakonveta kuita mapureya ori aangu ndovabatisa majuru panobuda ishwa. Simba randakapiwa naMwari haringazoiti haro rekufamba mumhepo sashepati bushiri. Ndichiturika bhachi muchamweya nekutumira nyuchi sakamuzubhanda. Kwangu kungosvibawo kunze mukati ndine dzidziso kunge Bhaibheri. Asi kana ndisina kutobuda pachena ndega semunhu ane nhumbu hamufema ndiona kunge bhutsu dzemunhu ari kuverenga news. Ndini kuisai the only black man anorota nechihebheru. Ndorota nendimi ndoi kwezheni yacho. Vimba naJehovha Mwari wako kunge Matthias Mhere, uchawana mufaro bedzi bedzi sablessing shumba. Iti Mwari vapei mazuva akawanda safungisai zvakava pano. Ukumbire rudose rwaPeter kunge baba makaniki Manyeruke. Kune vane meso anoona hungwe yanaiwa nemvura sekadhimba. Itipindirai mambo vakaona kusviba kwamudharatuku vakati kuora. Go back to center pachisebastian Magacha naJesu wangu tiri timu hombe satobhina stana. Titori chikwata boys sezita rebhendi raSebastian Manatsa munin'ina waZex Manatsa wekuti dai rwaivha ari munhu atora mukombe wekuchinja masuti kunge Prophet Blessing Cheese. Vaive kuti maWarriors achahwina akabva aroha hawo 4-5 neLibya nyika yaGaddafi president wekufa achitemwa nematombo mustreet nepofu. Rest in peace tini uyo Samishe Ujambo. Mwari handidi kuramba ndiri mudiki pasaizi setauni yeshuruku. Ndodawo kukura seHarare ndichembere sababa Ezekiel kuti nekuzvibata saLeonard Zvakata. Handidi upenyu hunomboita muperero unomboitwa naFebruary. Handidi kufa ndichinzi boys semabhendi memba ekiyama. No. Itai ndife ndichigona kunyora sadambudzo marechera. Ndinziwo profesa satapiwa rushesha ndidzidzewo saata mutambara. Ndisapinzwe pamasikandari emari sakatipeti dhuve kana kusiya mbiri isina anoda kutodza seyamasendeke naChidhumo. Vandinoita navo tichiwirirana vasazondishandukire mukoti sagumbura wekuti handiverengi mukadzi asati aita mwana we34 vana 12 vakadzi 50 years jeri. Pasazoite vanondiroverera sapeni peni kuti ndakati pavana 18 umwe wacho ndiCasper Nyuvhesiti. Ndodawo kuzobuda muleague seAmazulu timu yaDeo Malupepe. Ndamboitawo mbiri sechimwe chisandaki chataimbopfeka chaiti kukatonhora chinogwamba kukapisa chotatamuka. Chishangu chaiita madiro nesu wakati Tedias Matsito wagwede neNgwenya Brothers. Mundipe mukadzi akanaka akadzi anobva kwamuri naBrother Sam Baldwin. Kwete kuzodemba mukadzi anoroya saJohn Chibadura. Ndatora maitikondo vakaimbwa naRafias Chasi. Vanenge vachingofundumwara samaisorobhi vaparafini vakasunga zino zvinozoita ndigare ndichipopota samutiro wafanza kuna Mai William kana kuchekari ari mupenyu samaisimbimbino vaBiki Tembo. Ndodawo true love savusi Ncuve ave neganda remvura rakarehwa naTongai Moyo. Ndive nehistori yekwandakamutora saPaul Mbofu wekuti Murambinda. Ndodawo zvivewo strong sezvaDixon naKatarina ive shuka Mutape seyaNicolas Zakaria naSolo Makore. Tirarame tese zvakananga zvisina kumbodemba kuti dai akarukwa neshinda ndamurudunura saDokuta Love. Asatorwe ndichamuda sachiramweya wekugaka moto Jumbo Stars. Handidi kuzogara ndiri pabhasikoro saMaster Chivero wekuti advance kushuka. Advance kushuka. Tai mudzimai wangu akaenda atsuke ega semamwe mabhedhi memba ababashero. Nemadzikoma angu tiite one thing in common sekwaChimbetu. Vasazoti kana zvafaya vonditengera maslippers ivo vachitenga mabhasikoro. Zvakaitwa Spencer Kumulani bass guitarist nemablazo ake. Vanasikana vangu vanditodzewo muzvakanaka saSeoma Mutukudzi chero akaita hwani zaire gondo kunge akaimbwa naFirimoni Mijoya kuti getu mwana getu. Ngazviende mberi sezvamukudzei mukombe chapraise. Handidi bhasikiti raTisraeri rinoti ukuri norukwa ukuri chirudunuka.
chandichavaka chese chisadirikire vanhu sechechi ya TV Joshua. Tibude paredio ndichinzi mazvikokota savapowo mukondo vekukomenda sana Evans Mambara vopupura kuti Samson nyama yakanaka inozvitaurira yega. Vasazoshaya pandimire salaki chikuwa na bozo veze HCC vebhendi repambungo murodhi inoenda Bikita Makomo kwana Dr. Munyaradzi Kereke nana General Rugeche madhara madhara ekusunungura nyika. Ndinodawo kufira kusunungura hama dzangu saSamora Mashewu panyika tisanzi Time Wasters zita rebhendi raJordan Chataika zvakarehwa naRobert Mutukudzi. Ndichitaure uniti sababa Nkomo kwete pfungwa yaSwela yekunzi ndakati Zimbabwe igurwe nepakati dziite nyika mbiri. Ndisiye mashoko anopiwa saluti chero naPresident kunga Profesa Mutsvairo paNational Anthem yakazoimbwa navachangu ndega even though vakati maimbiro havaida kuti iite haasiwo ari kuitwa navanhu nhasi uno. Ndodawo kuunza budiriro kwedu saProfesa Jonathan Moyo ndisaite mbiri kuNext Dosa Oskido. Itai ndione sakila ti ndisangoite devera ngwena sezita rerimwe bhendi raitonzi Jazz Band iro risingaridzi musamba wejazz. Zita rangu risafezwe out say Union Jack kana kusvika pakurova seTornado FC team yaiseshena na His Excellence Kenan Banana. Panofanirwa kuita achasara achibata basa muzita rangu saBishop Nemia mwana wa founder Samuel Mutendi. Handidi kuzodzima mwana wangu pawiri saDayton Somanje nekukona nasaZuma na Malema. Musha wandichavaka uve wezvipo setauni yeChitungwiza. Handidi pazonzi kufa kwangu zvarova kunge statement rasekuru Bhora kana kuti Tirevha ati ndashamisika zvakare nekuti rinenge rave dongo sesenemu yake. Musha wangu wamera miti nemahuswa kunge mupulandi yeShabani Mine. Vana vangu vaita kuzara every kona munyika kunge vanhu vemasvingo Vitori. Zvichibvira itai ndigadzire iri ndege horikopta saDanielo Chingoma neunyanzvi sezvabhotoro Nyamondera naTimon Mavaleka. Ndisiye mbiri yekugona saLeonard Dembo wekutya kuroiwa achiramba kuridza panenge pachiridzirwa naChibadura naChopa nekuti hanzi vaitamba zvinyawo. Kusvika pakurega kuita vhidhiyo hanzi ndozobayiwa netsono pamira renganga. Mwari handide kuiswa mumupanda wematsotsi emagitare asingabatsiriki akarehwa naRafael Makiramiti wekuramba kubvisa bhutsu pasowera muprofita nzira nekutosiya arova muprofita pasowe rake nekuti airambidza Dembo kuenda kuhospitari plus kuchengeta studio kiti yebarura pakirawa. Handichemeri kuuya kudenga nechamupupurisa eria kana kurotswa mitemo ine gumi minyowani savahosiya Chipanga. Vekuti First Farai akaba $17 yechema pamariro aSifas Mashakada. Ndoda kuzoimba mutsvene mutsvene sababa Charamba ndiri muchikristu netsika saPastor Mabhauti. Ndichizikanwa nekutaura pachena saRichmond siya kurima ndisataure ndakawanda sababa Chukwa. Mwari ndokumbirawo clean money yakawanda seya Dangote ndidyewo nevakaremara savaJairos Jiri. Handidi mano mano seanometa mapfungwa ekuita chisione kutambura kwemwana waGideon Gono. Gavina vekumbomiramira nemabhiera sicheki ma50 quadrillion dollars asi taingonzi Zimbabwe is the only country where millionaires and billionaires are poor. Asi papo tainge takabata zvedu makwindirioni edu. Ndoziva kurwadza kwenhamo ndodawo kushanda ndiite mari seya seyewiki neyo. Kana kutosvika pakuita musoro yezvitima sapaweni maproblems esaite tisapiye kunge awingi D. Ndisachaimba BP yangu yakwira saPrudence Katomeno itai ndifambewo nemazimota seaPhilip Chiyangu. Nepropati saSam Levy ndimbonogarawo kuchando saThomas Mapfumo. Ndichipfeka swegi rekuchuza semwana waNigel chanakira nekamugariro kakarehwa naEfati Mujuru. Nemazimara anenge aIgnatius Chombo ndichidyawo maston ndido semwana waStrive Masiwa. Ndichirova sutu inenge ichataura muviri wese ine madizaini kunge yakachatisa nemukwasha wekuFirst Family. Ndodawo kuripwa kugara sababa Tenzin ndichishandisawo mashandalia ndosiya life yeDark City yekushandisa masawdust. Ndichirumwa nemosquito dzinenge dzichiita kufigura munhu kumbeze kunge dzemumandava rokesheni rezvishavani. Mwari handizorambi kuti makasika vanhu saCharles Darwin akadhirowa zvimasapien pithecus achiti ndokwakabva vanhu. Hamheno pamwe iye nehama dzake ndokwavakabva ini zvangu zvakanaka zvakadaro sefesi yaAmara Brown mukutevedza tsoka dzerwendo saAlik Machezo Mashero. Mwari kwamuri ndinenge ndichingoti ngaavongwe saComrade Shudu Elias Musakwa chero ndikakundwa pamavhoti handidi kuzoita mweya wekutevera vanhu. Ndichivatorera midziyo yandaivapa ndichikampeni. Itai ndizvikudze nechinobatika sedzidzo yababa zvo kwete kuzvikwidza ndege yemashanga yakarehwa naJoseph Karakara.
hatidi kuzoonekwa muchingare gomo sachokonia akarehwa naMr. Pauk ndine zvisikana zvekutamba ndochiya baba Jose ndichidimanda mareceipt ekunoratidza mukwadzi wangu sachitototo wezvishava nesaunzi kukoshiwa kuti pfambira hina receipt wakati pasta chiweshe. Handideni ndichivimba kuti ndiri wezaka kwaibva system tazvida ndiri wepamidlands kunge Great Dyke. Nana comrade tongo gara nemakarada namuzukuru Andy Brown nemagospel veterian wana baba mechanic Manyeru. Itai ndigone kuvazivisa the second coming of Jesus Christ nekugona kuparidza saprofet Makandiwa. Naizvozvo pachaverengwa vatsvene handidi kuzosara kunge vanhu vandisina kudoma patsamba yangu iyi yandaverenga. Itai ndionewo the power of Holy Spirit sezita yechechi yaprofet Rukweza inoshumira iri mubako. Ndovimba kuti vanhu vaziva kuti ini ndinani ndomekubvisi chiendepi uye kwandinoenda ndichasvika sei. Vatanga kutibata tokudai mese sepenga udzoke ndini mukuru wenyu sageneral Chiwenga. Asi ndiri kusaidi redzidzo savadzingai mutumburuka. Education for living yapo matavire honorable sachinotimba. Ine hungwe hwoushiri old maker simbi yakudhara semaaine marasha ekumbonza ave kutengwa nemari yepamusoro. Asi aitenga wacho vamwe hatina kumbobvira tamuona takangoita zvekunzwa kunge 14 billion yemadiamond ekwachiyadza. Ekunyangarika samambo rebhura yajiwa nevashomashoma isu vanatanhau nhamo ichitionesa nhamo. Tichipona nekunanzva madziro semapeta akasara padongo kungoswera tatarirana semabhiridha apererwa nesimendi wakati vachigodora. Ndodawo kumira nenyika yangu ndibvise statementi rekuti Zimbabwe chayakangohwina independent bedzi zvinenge trophy kana kapu zvinongonzi zviroto. Especially kusoka hameno kuti ishuwa here idzodzo. Zvisinei iyo ndofu explanation yangu haisi shoti sekabudura yaipfekwa nemapurisa erodisha majoni bhurakwacha. Aingoti bhoi chero kuna baba vane ndebvu chena kutadza kuisawo vhalu muvadhara vedu kunge $2 yehove mari dzagavhena kei moyana. Saka vane zvavangada kundibvunza musaite zvekundinzwira kure kure setesti yeorange crash yekudhainotiwa nastepmat. Yaipedyo ndifonerei panhamba dzangu dzinoti +263 dzasara mozvionera mega kana muri sirius. Itai plani kwayo kwete iya inoitwa nemazimbabweni ari wenera ari kubata hama dzekumusha ngunzi sometimes nematoiga vachitora advantage yekuti kumusha hakuna pfuti. Ini zvangu ndezvemesoregai ndichizvinyarara. Ndini wenyu Regisai.